Okay. No, u-seven hamba nguyo if there any clarity zaunenge uchida kuziwa ondibvunza ndokutaurira. Okay, I will definitely do so. Ndo seva. Ya, inini nyaya yehondo handina kuidzidza kumabhuku. Ndandiripo. Aiwa, at least it was handy. Nyaya yeZANU PF, I was there from 87. So I'm not seeing you in politics. Nyaya inongotaurwa kunzi hanzi Chris Mutsvangwa haana kurwa hondo ndeshuwa here? Chris Mutsvangwa haana kupinda kufront. Kuhondo akaenda angari kuredhiyo kuMozambique. Okay. Ini handina kumuona kuhondo. Right. Igroup yakaenda kuma 75 tichienda kuno takaenda kuMozambique isu 75 takunofoma zipa. So Chris cannot speak of guerrilla warfare because aizive. Vese vana chiwenga ava ma vanhu vanhu vakomana vakomana vese vana chiwenga kuhondo vakauya 75. So zvaiitika kuma 60s 70s havazvizivi ava vanga Okay. vasipo vanga vasipo. Vana Chiwenga, vana Augustine Chihuri, vana Ningiri uyo anonzi ani weku-Air Force uyu, vana Parents Shiri. Pakazoitwa mainstructors kumugagau ndo akasarudzwa kubva kuMozambique vachinosangana nevezipra vanga vachienda kumugagau kunotraina mawar veteran. So ndiyo kutazi Tanzania. Otherwise havana kutraina kuTanzania group yakatraina kuMozambique. Okay. Aiwa, handi kwangu. Very few kuzanda vanhu vakatraina kunhingiri kuTanzania vanoziva.